pamwiri pake vabereki vake kusvika vazobvunza mwana kuti ewe mwana tikuona sekuti hauna kumira zvakanaka. Chii chiri kuitika pauri? Kusvika vana tete vatora mwana uyu vakamubvunza akaoneka kuti ane ane pamuviri. Ndiani mukomana ane pamuviri achibva abuda zita kuti ndinenge mukomana achibva ashiredzwa ndobvatsika madziro achibva ramba zvikanzi kwete handikwanisi. Aramba kudaro akati handizivi nini haakana kuramba zvorutiza munzvimbo kuchibva kwaita umwe mukomana ndokubva akombisa musikana uyu aine pamuviri pake zvaizivikana nokuonekwa. Mukomana ichi vatakawira nomukomana uyu musikana izvo zvaitambura ataka kutotengerwa zvinhu zvepreparation yemimba yake chikafu vabereki vachitopiwa zvo zvikanzi uyu handida kuda. Vabereki vakati ona une pamuviri tikukumbira mutume munhu ari kuzviona here musikana ane pamuviri dzimwe dzinguva mwana wedu akaita sei akavanza uye zvochibvunza mwana wako mukomana watiri kuona kunzwa kuti wakufambidzana nayo wakamuudza here kuti ndi pamuviri 1 2 kana wakamuudza akazvigamuchira sei nokuti mangwana ndi kuramba zvinhu zvinoita sei zvichinetsa zvikanzi ndakamuudza ende mukomana achibva ati inini musikana uyu ndamuda nezvaari zvese. Vachibva takakufambidzana mwanasikana kusvika akurwadziwa nepamuviri mukomana ndiabvisa mari dzese mukadzi uyu kutakurwa kuendeswa kuchipatara achibva anopona zvese ndiaitenga kubva aunza pamba ndobva uya pamba ndokudzoka pamba akutobva kuhospital akangosvika achitotora hembe dzake kumba akutoenda kundogara nemurume uyu. Murume uyu achibva atobvisa tsvakirai kune kuti ndini mwana wenyu kwete zvepakutanga zvekuti vaingoziva kuti vari kufambidzana akazobvisa tsvakirai kuno yokuti ndine mwana. Ende vana baba ngoti vakasangana nemukwasha vanotomubvunza kuti amai nemwana zviri sei mukomana aingodavira zvaiziva kuti mukadzi akatorwa netsitso dzaro right 1 year 2 years right. Izvezvi mwana uyu ari kugara nemurume uyu akatora pamuviri kauyu baba vacho vanotora sei vanovaziva. Musi weThursday last week mukoma KB murume achibva kubasa ari kusvika pa10 ari kuona hapana munhu hembe dzemukadzi dzakarongedzwa dzimwe ndokuenda kumba kwemukadzi kunobvunza svikanzi kunogwa vana kusvika kumukufonera mukadzi foni iri kungoringa asi haisi kudavirwa kusvikira foni haichaita. Saka izvezvi nezuro murume achizofona foni ichibva davirwa nemunhu wechirume. Munhu akadayira foni mukoma KB ari kuteedzera mashoko ekuti ndiri kukumbirawo kuti usafonere mukadzi wangu. Ndiwani mukadzi wako kana uchiti mukadzi wako unorevei kumukadzi wangu mukadzi yechi inoratidza kuti ndichako zvikanzi ndakaroora izvi kwanatidza ndakaendesa mari zvikanzi no ndini baba yomwana yeye mukadzi wangu ndakatora aishi ndini baba yomwana iyeye mukadzi wangu ndakatora. Kana usina kugutsikana ende kunana tezvara vako unovaudza kuti mukadzi handisi kumuona but pandiri kufona murume ari kundidavira ari kuti ndini baba wemwana ndakatora mukadzi wangu nemwana wangu ndofanira kuna tezvara kunotaura izvozvo vanotezvara kuti uri tinokumbira mukwasha udzokere tichazokudavira nesi kuti mboita tsvakidzo zokuti ichokwadi ndizvo vaita tsvakurudzo mukoma KB ndokuzoona kuti mwana wao ndowakaenda ine mwana ari kushevedzera kuti ndakazoona kuti handingeti mutupo yakawanda baba vandakaita naye mwana uyu ndo vandinofanira kuti ndiite navo vana vese saka ndakaenda kumurume wangu ndiye zivi zvake. Murume uyu ati handisati ndataura zvinhu zvakawanda handiziva zvindai ndaita mhuri yeZimbabwe ndibatsirei ndinofanira kuti ndiite sei. Iye tinovaka chikomba ichi ndiye murume manje ndiye murume anokuti ane mwana uyu ndo chachikomba manje muridzi wemwana ndo chachikomba mwana uyu akamindiswaka muridzi wenhumbu akaramba nhumbu mwana akasiyiwa pamba mukadzi akauya kuzodanana neumwe murume aine nhumbu yacho iyeye wacho akauya kuzodanana nemukadzi uyu aine pamuviri pakarambwa ndiye akaenda kuna tezvara akanobvisa mari yebo kureva kuti akaita maona pakutanga akaramba ndo chachikomba nekuti aya mukadzi wemunhu ndizvozvo. Imi baba Isabel muri kuti muridzi wemudzimai ndiye akanobvisa tsvakirai kuno akazonobvisa mari mushure mekunge musikana uyu arambwa handiti kunoti ndiye amurume nokuti kuita mwana zvinoti uri murume wemunhu yeye vanhu vakawanda vakaita vana nevakadzi vasakana mustreet
vasangana kumaloji vachingomichisana mobva maita mwana, but mukadzi iye anogona kuzoroorwa nemwe munobvisa mari muridzo mukadzi ndiani. So akabvisa mari uya uyo ndokutora mukadzi akamitiswa nemwe murume achiti ndichakuchengeta zvose nemwana wako kunyange warambwa ndazvigamuchira. Right. Ndokugara nemukadzi mwana kuzva achizvarwa, preparation yekutenga chikafu, mwana mu2 years then oroshwiri binifu wakachiwemba kiminikasha muridzi wemukadzi uyoyo ndokuya ndokutsvetera mukadzi uyoyo. Mukadzi ndokutiza murume rubasa, murume achisvika pamba ari kuona mumba mukadzi hamu kuzoongorora hembe hamuna, ndokunya kuna tesara kuno hako ari kufona isi kudavirwa, nhasi achifona kudavirwa nemurume zvikanzi hey be careful, usafonera mukadzi vanhu, usafonera mukadzi wangu. Ndiwani kuyewo zvikanzi seuchiti mukadzi wako, mukadzi wangu ndakaenda kuna tezvara ndikanoroora nditori nelist yandakapiwa neimwe mari yandakaita sei yandakabvisa zvikanzi sorry iwe ukaendesa mari but ini ndini mudzi womukadzi nokuti ndini baba yemwana wawanga uchichengeta, saka mukadzi wangu ndaita sei ndatora vabegosha chipaenda kuna tezvara, vana tezvara ndauya ndonyaya iripo but pane munhu andidavira achiti baba vemwana vakati ho mukwasha rikatimboita tsvakurudzo tichatero chichokudavira nyaya yako but dzokera kupi kuenda kumba. Vana tezvara chitsvaga mwana wangu ndokumutsvaga zvechokwadi ndokumaona ari kumurume akamumitisa zvikanzi baba naamai handidi kureverai nhema, murume wayo akandichengeta ndinema muviri akabvisa mari kwenyu hongu but iniwo lete tsvakurudzo dzangu ndaona kuti handingaite mitupo yakawanda ndadzokera kumurume akandipa mwana kuti ndirapete mitupo imwe chete, ikoko kwete handiendi ari pano ndiave murume wangu. 20 minutes past kuchengeta mukadzi mai ari kuti iye Zimbabwe ndakaroora ini kusaroora zvese zvinoti hausi kuroora ndiite sei pari zvinosi